Victoria Nguanaino Kure Mekeza Mai Tafumanei Masaya Mai Mufundisi Gambaredu Rakaenda Pamweni Tsimengua Mwari vanoona kuti zvakodzera nekuti vanenge vaona situation ine munhu tinoda kuramba tichinyaradzana namai Masaya. She's a strong woman. Asazvigamuchirike. Ibasa redu vana mai vana baba vakomana nevasikana. Tikagaragara. Senguva tiri kuenda festive season. Tingoti mai Masaya ndauya. Ndati ndikurangarira tingotandara tiri pamwe samachuma. Hallelujah. Zvakangokosha. Nyasha dzichiwanzwa. Thank you so much, mama. Shingai. Yes, zvinotsimba zvinorema. Asi ndati ruzhinji, ma citizens ari mapfuku. Ndati muone ronda rakasiwa na ZANU-PF inotungamirwa na Scott. Zvinogona here kuti muvhotere Scott kwete. Ngati tarisei mai Masaya. Tarisei kudzungudza kwavaita musoro. Ngati tarisei muri Masaya. Totarisa veukama Masaya kuti nhasi unovari pai. Hande tinobhara X. Panani? Pana kufa kunesu. Munyaradzi. Mepo mepo wedu. Anga ari pachigaro. Kupinda kwa mepo. Kugarika kwa mai Masaya. Kupinda kwa mepo. Madigrii, madiploma achabuda mbama mai Masaya. Nokuti kune muri akasiwa. Kune muri akasiwa. Ndinoda kukutendai mese. Those who stretch out your hands. Muchibatsira mai vedu. Let's continue to that. Ngatisite kuna mai Masaya. Kune munhu wamwari. Mwari vanonzwa. Mwari vanotidzorera.